Kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe pachibanda media yakabatana pamwe chete neSaint TV. So tangotirega timhanye tikupei update nenhau yatiri kumhanya nayo, nhau yekwava Chirenje. Handitika tese ndofunga tiri kuiziva nhau iyi. Kune vasingaizive ndofunga wakangoenda paYouTube ukaonyera kuti Chirenje oro vaChirenje oro Mr Chirenje, unoona mavideos anobva angobuda ese. Inhau yanengo yakareba. Handitika ndofunga tadarika 4 years tichifambira nhau idzi, asi ndine kufara muzuva ranhasi, ndine kutenda nekuda kwekuti aiwa taakuzosvika kumagumo, taakusvika kumafaro. Handitika so zvichakadaro sekuziva kwedu tese kuti vaChirenje vainga vakugara panze kwemakore aya, property yavo zhinji yese yakaparara nekuda kwemvura. Handitika imwewo nekusakarawo. Handitika imwewo pamwe kudo zvimwe ngo asinawo, but nhasi zvaita sei zvavanakira. Tine hama yedu iri panapa yatira kuti tikurukure nayo tinzwe kuti sei vari panapa. Mukoma makasimbera? Tunane makadinzvei baba? Aiwa tinofara. Chief. Nyika ingagare isina chief. Aiwa dudu rina mambo. Avo ndakakopawo vakanzi sekuru venyika. Chief oka chief. Paudzwa kutafuta mene futi. Handitika. So vangade kuziva zita. Ya zita ndinoitwa Edmo Gutusa, kana kuti Baba Alona, kana kuti Example ndo zita rebasa. Example. Pasani ndio paid up. Example, right. Example. Mukoma wangu, sei mauya imi pano muzuva ranhasi pamba pavaChirenje? Inhau ya Baba Chirenje. Nhau iyi ndakaiteera paFacebook. Ndaiti dzimwe nguva ndaitononoka urara kusvika kuma 11 12 ndichiona mavideos, ndichifollowa, ndichinzwisa nyaya yekuti iri kufamba sei. Ndi so touching kuti unoona kuti zvinotirwadzei nenzvimbo yataiona tichitaridzwa panze pegedhe kuti ndiri kurara umu, ndiri kugara umu, zvakamira zvakadai. So mhuri yangu izvezvi yakaenda kuvanhu vakasiyana siyana kuti vachengeteke. Yes, tichifollowa nyaya manje tizosvika pakuzoziva kuti nyaya iyi yakusvika pakupetwa nekuona zvazvichiitika pakufamba kwemari nekuwirana kwevanhu panyaya dzemapepa achigadzirwa. Ndakataura hadzimai yangu ndikati no, pamba apa ndoda kupaisa dhisha. Ndo basa rangu chairo randinonzwa kuti ndikasima dhishi pamba apa ndendaita chimwe chinhu chekuti aiwa tinoda kuti vaone TV vakagara mumba. Tinoda kuti vaone TV vakagara mumba, because hazvigone kuti mumba umu mushaigwe magetsi, mushaigwe TV. Aiwa hamunakidzi mumba umu. Yes, tinoda kuti isusu panoti masola achiuya achiiswa kaya, magetsi edu ezese azvakasangana kaizvizvi, dhishi richibva raiswa ipapo kaizvi, TV yobva yaona mumba mavo nemufaro. Zvinoita kuti ivo panguva yavo yese zhinji vakagara mumba vachange vane kusununga pane nyaya yekuti vangatarisa here madziro. Vanodzokera futi kundangaro dzekuti zvinhu zviyezvi, but vakaona entertainment mumba umu vanosununga even kumhuri yavo. Vane vakusununga vachiseka vachiona zvinezvi zviitika kunze, even news dzecurrent dzeZimbabwe yedu, even dzekunze zvese zvichifamba zvakadaro. So chinhu chakandipusha ndichocho chekuti mararama akaita Baba Chirenje aita kuti andipe shungu inini kuti ndinofanira kuita chimwe chinhu pamba pavo. So ndavavimbisa inini ndikati chese chinonzi chedhishi, chero vakada kuzoenda kubedroom maextensions chese vanokundiudza chetoti taakuda kuchesa extension matoyana zvese makaloda decoder nesatellite yacho panze zvese tikutosiya zvava panzvimbo yazvo. Ende basa rangu inini nderekuti ndinoisa dish pasina TV. Ndinosiya ndichizati zvakuzosara zvichiona. Saka zvinhu zvese zvinenge zvakarongeka zvekuti ndinoziva kuti kupinda chete nekubatidza zvinhu chete, zvinhu zvese zvichitofamba. Ndo zvandipusha kusvika pano kwandaita panapa isi. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe nechipo chatavigirwa. Handitika nemukoma wedu nehama yedu neuwandu wedu. Mumwe akabvisa chaanenge abvisawo, zvakakosha izvezvo. Vamwe vakadoneta mari, vamwe vari kudoneta labor, vamwe vari kudoneta even knowledge chaiyo chaiyo. Zvese takazviunganidza tinoita sei? Tinobudirira. Saka munobatika pamanhamba dzipi? Ingave business address kana pamacontact details? Yes, pama contact number ndinobatika pa 0772543860 kana kuti 0718543860. WhatsApp pamanamba ese.
tomboti ini ndiri kuchitungwiza ndakatokufonerai kuti kuno kuchitungwiza kuno kudhishi rangu rodaidai munotoya ndinosvika takaenda kudande takaenda kubwera takaenda kumasingo takaenda kuchegutu saka tikutotaura zvepadhuze zvepadhuze tinosvika kana usiku iko zvezi vanoziva ndiri mobile anopfuura even anai kuti tawa kuno kuzvinzwa anga zvisi kuita zvakanaka hanza ndarara ndoda kumborara ndaona news ndoda kurara ndaona chendinoda kuona ndinodhriva kusvika ipapo tobatsirana haisi nyaya yekuti distance kupi kana kuti kupi kwese tinosvika kuchechi vanoti distance isinote barrier ndo slogan yavo yes ndo slogan futi inoshanda pabasa because hatina distance yatinopima kuti ndekupi as long as kune basa roda kuitwa redhishi tinosvika ipapo yes right. Muri yeZimbabwe ndofunga kuti nini munhu anenge chinhu chakanaka anenge afadzawo vamwe vanhu vese. Ndinoona zvakakosha kuti tisapotewo company yenyu menge matiperesa recompany zve example installations tisapotewo example installations madetails awo macontact details awo chaisa pascreen kuitira kuti zvivafambirawo zvakanaka sezvo vaita se vari kubatsirawo vari kuita tinoti pachirungu iyo giving back to the community. yes. Saka takavasapotawo chinhu chinenge chakakosha kuti kambani yavo ivepo ndiwe neni. Ndofunga ndo information yandinayo muzuva ranhasi. Ndisingakamwe kutenda vanhu vese zvavo vakacontributa kana kuti vakadonata whatever chavakadonata ndichita se ndichiwanamatira panapa nemuzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Mr. Chipanda muchiri magara ipapo DS ravepo anoda kutenga TV simbisa ipapo. Alright. Ndo zvandinodira sekuru venyika ka. Ngauyewo TV apa vana. TV yayo chirenje ndofunga nde iyo yataisapo yamuri kuona. Haichashande yakanaiwa plus oyaye kare. Plus pa DS inogona kunetsa. So simbisa ipapo. Right. Pane zvinhu zvimwe ndada kuti kangamwe. But nokuda kwasekuru venyika ka ndo basa rawo ka ndisekuru ka. Vanozita vachigaidhawo chai vachitigaidhawo sachief woka handiti ka. Dish ravepo, decoder ravepo, asiko zvezvi dambudziko ravepo manje. TV yacho ndiyatisina. TV yangava nayo yakatonaiwa nemvura. Sekutaura kwatamboita kuye kuti 4 years idzi yongwa rugara panze. Saka yakatonaiwa nemvura ichashande. Saka apa takutongokumbirawo kuti kana pana arida kutenga TV aiwa anokwanisa kubata Chipanda Media kana kubata Send TV otoita se otoone TV yake odonata ndobva zvangoita kete pakete pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.